Haleluya. Tinosangana zvekare panamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka, ndichivimba kuti zvinhu zvenyu zviri kufambira zvakanaka. Shoko raMwari ratinokutumirai nguva imwe neimwe, muri kufamba pamwe chete nesu, muri kuridzidza, muri kuriverenga, uye ndinoziva kuti tiri kubatsirai zvekare, tiri kubatsirai chaizvo. Haleluya. Toda kutenda mufudzi Chris yakilome zvikuru nokuda kwemukana iwoyo wavanotipa wekuti tigone kusangana pamwe chete tichidzidza shoko raMwari. Haleluya. Shoko raMwari ndo raunokwanisa kuvimba naro chete. Shoko raMwari ndo rega rinogona kubatsira, ndo rega rinogona kukundisa mukati meupenyu hwako, kukundisa muutano hwako, rinokukundisa muzvinhu zvaungasangana nazvo munyika ino. Haleluya. Makorokoto zvekare takapinda mumwedzi wachivabvu, takatosangana musvondo rakapera tikakorokotedzana saizvozvo, asi takakuvimbisai tikati moramba makatiteya kuti tigokutaurirai shoko raMweya Mutsvene ravakatipa pamusoro pemwedzi uno wachivabvu. Haleluya. Tinotungamirirwa naMweya Mutsvene pazvinhu zvese zvatinoita. Tinotungamirirwa naMweya Mutsvene pakushumira kwedu, tinotungamirirwa naMweya Mutsvene paupenyu hwedu. Hatingofambi toga, tine mutungamiriri. Ndozvinoita kuti tisakundikana, ndozvinoita kuti tisakurirwa, ndizvo zvinoita kuti tisagona kukurirwa naSatani, nokuti hatifambi toga, tinotungamirirwa, tinoona zviri mberi zvisati zvaitika, tinoziva zvekuita nguva imwe neimwe. Chinhu chisina vakawanda vanogona kuita, asi tinofara kuti isu tinokwanisa kuchiita. Fudzi Kristu vakatitaurira vakati mwedzi unoyu mwedzi weKujekerwa. Haleluya. Mwedzi weKujekerwa. Tiri kushoko raMwari richange richijekeswa mukati meupenyu hwedu, richange richiuya mukati memweya yedu sechiedza, richiudza chiedza mweya yedu, mwoyo yedu, nenzira hatisati takambosangana nayo. Haleluya. Hongu posa apa tachidza shoko raMwari, hongu shoko raMwari ranga richipenya mukati meupenyu hwedu, ndosaka tiri patiri nhasi. Asi shoko iri rinenge riri kutitaurira kuti zvinhu zvinenge zvakuitika zvakawedzerwa. Chiedza chacho chinenge chakanyanya kujeka. Haleluya. Chinenge chakanyanya kujeka, chiedza chacho chinenge chakanyanya kujeka. Haleluya. Saka mufudzi Kristu vakativerengera mapisarema e10 nepfumbamwe. Gaiti mhanye ndima iyoyo, mapisarema e10 nepfumbamwe, vakatitsanangurira zvikuru sei kubva pandima ye11 chete. Ndima iyi vakaverenga ndima yacho, chitsauko chacho chese kubva kundima yekutanga chakati rebei, asi ndoda kuti ndingomhanyira kudarika ndingotanga kuverenga pandima ye10. Kwai zvinofanira iri kutaura pamusoro peshoko raMwari. Ndima iyo iri kutaura pamusoro peshoko raMwari, iri kutaura pamusoro pechokwadi cheshoko raMwari. Kwai zvinofanira kutsvakwa, rova chokwadi ichochichi, zvinofanira kutsvakwa kukunda ndarama, zviro kwazvo kukunda ndarama zhinji yakaisvonaka, zvinotapirawo kupfuura uchi nomusvi wamazinga ouchi. Kwanzi uyezve muranda wenyu anonyeverwa nazvo, zvinorayirwa naMwari, mashoko aMwari, shoko raMwari. Kwai muranda wenyu anonyeverwa nazvo pakuzvichengeta pano mubayiro mukuru, kana kuri kutsauka ndiani angakuziva. Haleluya. Kwai muranda wenyu anonyeverwa nazvo. Muranda waMwari vakatitsanangurira shoko iroro rokunyevera, vakati rine zvakawanda zvarinotaura.
rinoreva kujekerwa. Haleluya. Ndo zvimwe zvinorehwa neshoko irori rokunyevera. Kwai mashoko aMwari shoko raMwari rinokunyevera. Mirayiro yaMwari inokunyevera. Zvinhu zvinorayirwa naMwari zvinokunyevera. Kunyevera kwacho ikoku kunoreva kujekerwa. Haleluya. Zvokuti unosara wakuona wakunzwisisa zviri kuitika. Kana uchinge uchinyeverwa zviya, uri kuudzwa zvinhu zvanga zvakawanda zvaunga usingakwanisi kuziva, wonyeverwa. Kunzi pane vakakuvandira apo, wanyeverwa. Haleluya. Pane vari kurongera zvisina kunaka, ndanga ndisingazvizivi, wanyeverwa. Saka ndo zvinoita shoko raMwari rinokunyevera. Ndosaka tataura kuti hatifambi murima, hatigoni kukurirwa, tinogara takatonyeverwa. Haleluya. Ndikati kunyevera uku kujekerwa, ndinobva ndachiziva zvandanga ndisingafaniri kuona zviya, ndaakuzviona. Ndaakuziva kuti mugwenzi umo mune zvakaiswamo, mune akandivandira ari pamomo. Ndanyeverwa, ndajekerwa, ndaakugona kuona zviri kuitika. Haleluya. Saka ndo mwedzi watinawo iwoyo, mwedzi wokujekerwa. Kwai shoko raMwari riri kujeka kwatiri, tiri kunyatsorinzwisisa. Asi vane zvavakataura, vanoti kwanzi kujekerwa kwatinoitwa neshoko raMwari ikoku kunouya patinenge tiri kudzidza shoko raMwari, tichifungisisa pamusoro paro, tichinamata Mwari, tichinyengetera zvinhu zvina izvozvo. Kureva kuti mumwedzi unoyu koshesa zvinhu zvina izvozvo. Dzidza shoko raMwari, gara pfungwa dzako dziri pariri, uchinamata nokurumbidza Mwari, uchinyengetera. Paunenge uri kuita zvinhu izvozvo, shoko raMwari rinenge richijekeswa mukati mumweya wako. Shoko raMwari rinenge richijekeswa mukati mepfungwa dzako. Shoko raMwari rinenge richijekeswa mumwoyo mako. Rinenge richiuya sechiedza, uchitanga kuona zvinhu zvaunga usingambosigoni kuona, uchitanga kunzwisisa zvinhu zvaunga usingambosigoni kunzwisisa. Mwedzi wokujekerwa. Haleluya. Haleluya. Kwai chokwadi cheshoko raMwari, shoko raMwari chiedza. Saka kwanzi kana ukavhura mwoyo wako kugamuchira shoko raMwari, rinozopinda mukati memwoyo wako, rinozopinda mukati memweya wako, richiunza chiedza mumweya mako. Ndo zvarinotoita. Chaunofanira kungoita chete kuritendera kuti ripinde, rigamuchire. Ukaudzwa kunzi wava imwewo mhuka, wava chisikwa chitsva, gamuchira mashoko iwayo. Usakwikwizana nawo, usakakavadzana nawo, magamuchire, mabvume. Haleluya. Ukaabvuma saizvozvo, anounza chiedza mumweya mako. Unobva wajekerwa, unobva wanyatsonzwisisa zvakadzama kuti wava chipuka chitsva pachokwadi. Unobva wachitanga kuchiona kuti saka hazvichagoni kuti urware, hazvichagoni kuti ukurirwe, hazvichagoni kuti ukundikane. Haleluya. Zvinhu izvo zvinofanira kutanga kujeka kwauri. Kana shoko raMwari rikati iwewe wava mambo, haleluya, zvinotanga kujeka. Nokuti unogona kungoudzwa kunzi wava mambo, haugopemberera, ugopururudza, ugofara, asi zvikosashandura upenyu hwako. Nemhakei zvangotaurwa, asi hazvina kujeka mumweya mako. Mweya wako hauna kujekerwa nazvo, hauna kuzvibata, hauna kuzvinzwisisa. Asi kwanzi pane nyasha dzatawedzerwa mumwedzi unoyu, zvichienda mberi, dzinoita kuti patinonzwa mashoko akaita saiwayo, patinoisa pfungwa dzedu paari, tichifungisisa nezvawo, tinotanga kunzwisisa zvaanoreva. Asi kwete kungonzwisisa chete, upenyu hwedu hunobva hwashanduka, huchitanga kuwirirana neruzivo irworwo. Haleluya. Haleluya. Saka kwanzi mweya mutsvene vari kuita chimwe chinhu mukati meupenyu hwako mumwedzi uno. Kwaiva nechimwe chinhu
chavari kuita nokukasira. Haleluya. Rangarirai tiri mugore rekurongedzera. Tiri mugore rekurongedzera kureva kuti rwendo rwapedo. Haleluya. Bhazi rakuda kusimuka. Tiri mugore rekurongedzera. Saka kwanzi mwedzi uno mweya mutsvene vane basa ravari kuita mukati muupenyu hwako, uye vari kuriita nokukasira. Kwai chimwe chinhu chichaitika mauri. Saka rarama mwedzi uno uchitarisira kuti chimwe chinhu chiri kuitika mukati muupenyu hwako, uchitarisira kuti chimwe chinhu chiri kuitika mumweya mako, uchitarisira. Gara une tarisiro nguva dzose, gara une tarisiro nguva dzose. Kwanzi mweya wako, mwoyo wako uchazara chiedza, uchajekerwa nechiedza. Haleluya. Kuzara, mona chiedza chinosiyana siyana. Pane chimwe chiedza chokuti chinenge chiripo kuda makadziya moto usiku, muri panze kana kuti muri mumba makangodziya moto, munenge mune chiedza. Asi chiedza ichocho chokuti uchitanga kuverenga zvakanyorwa zvikuru sei mumagwaro, ungasagona kuverenga tsamba nechiedza chakadaro. Asi mugona kuita chibani, matungidza magetsi, chiedza chiri ichocho chinogona zvibva nokuti chakajeka zvakadi, unogona kutanga kuverenga tsamba, kuverenga magwaro, kuverenga chawedzera chiedza chiya. Asi kune chimwe chiedza chinoti kana chajeka chinobva chaita kuti nzvimbo yamuriyo iite masikati. Haleluya. Munobva maita masikati zvokuti nyangwe tsono unonhonga. Haleluya. Chero chinhu chidiki chakadi unochiona. Hauchisiri kungogona kungoverenga chete, wakugona kana kunonga nyangwe nechitsanga chakadonha kana chii, wakugona kuchinonga. Kwaita semasikati, mumba maita semasikati, usiku asi machena semasikati. Saka kwanzi ndo zviri kuitika mumwedzi unono. Chiedza chiri kujeka kuita masikati mukati meupenyu hwako, mukati memweya wako. Chiedza chiri kuwedzera, hachisi kungopfutira kure, asi chiri kujeka. Mwoyo wako uchizara chiedza, mweya wako uchizara chiedza, kureva kuti uchanzwisisa shoko raMwari nenzira yakajeka. Sezvo zvandataura, kana tikati wava chipuka chitsva, mashoko iwayo uchatanga kuanzwisisa nenzira yawanga usati wamboanzwisisa nayo. Tikati uri mambo, uchatanga kunzwisisa mashoko iwayo nenzira yausati wakambonzwisisa. Tikataura chiti haurwari, uchatanga kunzwisisa mashoko iwayo nenzira yawanga usati wamboanzwisisa. Haleluya. Saka ndo mwedzi watinawo, ndo shoko raMweya Mutsvene kwatiri mumwedzi uno, mwedzi wokujekerwa. Haleluya. Ngatingotenda Mwari, ngosimudza maoko ako chitenda Mwari pamusoro pemwedzi wokujekerwa. Chitaura kuti uchange uri kujekerwa neshoko raMwari mumwedzi uno, uchange uri kujekerwa nezvinhu zvaMwari mumwedzi uno. Chiedza chichawanda mumwoyo mako, mumweya mako, achaita masikati mumweya mako. Ngatitende Mwari. Baba, ndokutendai nezita raJesu Kristu. Ndopa mbiri kwamuri, ndopa kudzo kwamuri. Ndoda kutendai nokuda kwomwedzi wokujekerwa. Ndoda kutendai nokuti vana venyu vari kujekerwa neshoko raMwari kwese kwese kwaari. Chiedza chiri kuwanda mumweya mavo nezita raJesu Kristu. Muchange makaita masikati mumweya mavo, mumwoyo mavo, nezita raJesu Kristu. Vari kuzonzwisisa shoko raMwari, vari kuzonzwisisa zvinhu zvaMweya Mutsvene nezita raJesu Kristu. Nokudaro vachakunda hondo dzakawanda. Zvinhu zvanga zvichivakunda, zvinhu zvanga zviri kuvakanganisa mukurarama kwavo, hazvichagoni kuramba zvichavakurira zvekare. Zvirwere zvanga zviri kuvanetsa, hazvichagoni kuramba zvichavanetsa zvekare. Muzita raJesu Kristu, mwedzi wokujekerwa, tapinda munguva yokujekerwa nezita raJesu Kristu. Notaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwavo, noti vakaropafadzwa muzita ramambo Jesu Kristu. Mwoyo yavo yakavhurika kugamuchira shoko raMwari muzita raJesu Kristu. Mwoyo yavo yakavhurika kugamuchira zvinhu zvinobva kuna Mweya Mutsvene muzita ramambo Jesu Kristu. Ndokutendai nokurumbidzai, ndopa kudzo kwamuri. Haleluya. Amen. Haleluya.
Zvakanaka, regai tisangane zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari, uye zvekare pakati pese apa munge muchitibata tichisangana pamwe chete patinenge tichidzidza zvidzidzo zvedu zvatinokutumirai zverapsody. Mwari vakuropafadzei. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zverapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.